Kwazwai mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Chiyera makadi? Ndiripo risei. Siyalibingelela mhuri yeZimbabwe. Ngiyathemba namhlanje phela ngelinye day ngiyathemba ukuthi silitholeli kahle, ngiyathemba ukuthi lapho likhona likahle kakhulu. Takakupai chirongwa Forever Missed Part 1 chaLeonard Dembo, tikakupai Forever Missed Part 2 yeTombstone Unveiling. Asi nekuda kwekuti zvakawandisa zvakatora nzvimbo musi iwoyu, takaona zvakakodzera kuti tigadzire Part 3, Forever Missed Part 3 yaLeonard Dembo. Ngiyathemba ukuthi emalangeni eminyakeni edlulileyo sake salinika phela iForever Missed kaLeonard Dembo. Emalangeni adlulileyo sathi kulinika futhi phela lapha kade sikhamba sisibe siyabeka khona phela engcwabeni lakhe besithi bemyakhela iTombstone. Ngiyathemba ukuthi libonile ukuthi into eziningi kade zenzakala, but namhlanje sithi silinike enye part phela ekadiseli. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina ngingu-Opa Mpofu. Asi naichera. Muri kumboonawo zvandiri kuona. Pamusha patiri panapa ka. Vanoyera shumba. Okay. Mai Dembo ndichiyera. Saka apa uri kuti ndiri kuona chi? Ndangoti hangu muri kuzoonawo here zvikuitika. Zvinoreva kuti vana chiyera. They belong to the Shumbas. Okay. Asi pane chimwe chinhu chinondiitira fani nemutupo wenyu iwoyu. Chi? Vanhu vanongoti vana chihera, vana chihera. Kana vanhu vakutaura nezvana chihera vanenge vachiwanzira vana chihera. Vanenge vasingawanzi. Unonzwa paunzi pamba apa ndepachihera, pamba apa ndepachihera. Koza kunenge kusinga kujairirwe kumusha chihera ujairirwe. Ujairirwe ka. But ndoda kukuudzai kamanje chihera ndechekuti mutupo wenyu uyu ungovana tezvarari hope havandiripisi. But ndoda hangu kutaura kuti mutupo wenyu uyu wakasara. Iyo nyaya nderimwe zuva. Ukaona munhu achiita business, unzi uri kushanda kupi? Udzi ndezvana musiyamwa. Tadzoka futi kumhofu. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Uri kumukumusha kwachihera saka haugoni kutaura saka rega nditaure. Aiwa ndepashumba. Maudo tutonga kare. Asi ningatipa chirongwa chanhasi. Major highlight ndeye muchinda akabva kuMozambique. All the way from Mozambique kuuya kunoku. Toda kuti tichitangisa chirongwa chanhasi ndiye ari kushaura, akataura naTendai naMorgan akati aiwa regai ndimboshaura moro kuti ndinoziva sei mimhanzi yebarura. Namhlanje umuntu esizati siqale ngayo phela wazathi ukuthi sike sigide mbijana ngomunye umdala ovela ngaphi ovela phela eMozambique nguye ozathi siqale eke sithi ukuhlabelela mbijana. Uyezve chimwezve chinhu chandifadza, ndofunga muchaona musikana anenge achitamba. Musikana uyu haasi webarura. Akatoya kwandiri akati nhaiva Neshamba ndikumbirewo kandipinde pastage ndimbotamba. Ndikati aiwa don't worry, pinda tione kuti unosvika papi. Lapho alizathi kumbona egida phela wabuye eceleni wathi mina mfundi nje ngike ngithunqitha uthuli nje ngibuye nilethusele litshengise phela ukuthi mina ndidume ngani. Saka maonera ndaita aita kunge munhu akatoriyesa nevebarura. Musikana anotamba yeye. Hayi akwazi into ayenza. Fanira chirongwa chezuva ranhasi.
Chera mamona sei musikana akuda challenge akuda kumchallenge auda kumchallenge but mamona mukomana uyu wokuMozambique anga achishaura kuita kunge ndo zvandingati ndo zvinhu zvandishamisa ipapa pakushaura kwake aita kunge akariesa uyezve musikana uyo kutamba kwake aita kunge akariesa musikana uyo handipedza kwavo but muri yeZimbabwe ka vasiriwo vega vakaridza kune kwaya yechechi yakabva kuMhondoro so alava alivavona litela vavona aisivo vodwa vajana vaperformayo khona pakulenyi kwaya futhi eMhondoro regedzai tivape mukana ndofunga vamwe vaibvunza pamacomments kuti kosei pasina vamwe mamusicians akaridza tingati event haina kunyanya kushedzwa vanhu vakawandisa nekuda kwenhau yeCovid saka vanhu vakazara apa ndeve muarea Madembo kuma-comment section ngamboni ukuthi abantu babekuza ukuthi indaba kungaboyanga like abanye abaculayo abaningi hayi akuzange ku-advertise kakhulu ngoba hayi indaba yecorona ngiyathemba siyayazi muyile yeZimbabwe kwapho ngubuya nje abantu bona laba abasesigabeni sikabani sikaLeonard plus iwo futhi okwadembo washo kuti hanzi toda kuita annual event saka ipapo ndinovimba vanenge vakuunza ama-artists akasiyana siyana so abakudembo bona vathi hayi sifuna ukuthi sikuhlele kahle senze kube yi-annual event ndithemba lapho ziyabe zisiwa abantu abaningi babe bekhona saka nedera tsho ndichatamba ngezvechera nashumba vanenge varipo kushikirana aiwa Jesu ndio wangu ini Jesu ndio wangu aiwa Jesu ndio wangu kushikirana ndofamba naye Jesu ndofamba naye ini ndokandofamba naye ndofamba naye Pamsoro inotenda shuwa matambudziko akaitika maiguru wangu waishaika paisa ipapa ibvayapo mbuya zve kuno waishaika saka takati tinochema kuno vanochemawo asi nokuda kwemukuwasha wangu uyo pandasvika nhasi makuseni ndaona zvakaitwa chendikadzwa pangu pachivambao ndichafara nazo kuti vanhu vakahwa marikodzi adembo vakaramba vakabata inzwi remukuwasha wangu rinovaka neni nozvikone wena asi kuno kweishuwa mune makabatana nevavo vambo handichavavoni azviyazvi handichavavoni vagere apo mukuwasha uyo ndinomutenda usingaiti mukuwasha wangu ndasvika apo ndikawanza kudembo wamuka negitari rakwe rariripo saka ini inofana nemashoko akaita saiwawa ndatenda hangu Baba munini
Pamusoro iyi kwabata chigaro pamusoro iyi vanhu vose vachisvikawo pano pamwe ndingakanganisa handiri mudoko hangu zvikuru ndinoda kuti mungonzwawo mashoko mashoma andingataurawo. Inini ndini munun'una wa Leonard ndinoitwa Gift Dembo, ndiyo pandakanga ndiri kugara pana mukoma wangu pana apa. Saka chinhu chinondifadza hangu panguva yeine kana vamwe vake vakanga vari kubata navo, vamwe vake vakanga vari kushanyira, kana kuti vamwe vake vakanga vari kufadzana navo vakamurangarira nokuda kwechinhu chakanaka. Havana kumurangarira pane chinhu chakaipa aiwa, asi vakarangarira chinhu chakanaka. Saka chinhu icho ndinofara nacho, chinhu chaitika nhasi nokuungana kwaitawo vanhu vatichiungana pana apa. Aiwa, zvinhu zvinondifadza kuti mukoma wangu pari zvino kunyange ndandine shungu dzakawanda seika, asi pane zvaitwa nhasi ndinonzwa ndiri munhu wasununguka nokuti watidzosazve pamwe chete. Hama vana mai nini vandakaparadzana navo ndiri mudiki, handichiri mukomana, ndasangana navo zenhasi pana. Nevamwe vanhu vandaigara navo munomu mwese munomu ndasangana navo zenhasi pana. Saka chinhu chinondifadza kwazvo. Ndichiona kana kuti tichiungana panapa, ndinotenda kuti mukoma wangu aiwa wanga ari kuita chinhu chakanaka, nokuti wakarerawo vanhu vakawanda, wakarerawo vakanzwana navanhu vakawanda, vokuti dai kuri kuti vanopiwawo chinhambo chokuti vapupurewo panapa. Zviro kwazvo waibatsira, zviro kwazvo waifara, munhu ainzwisisana nevamwe. Ndiri kurangarira kwazvo kuti mukoma wangu pane dzimwe nguva hapana munhu anenge asingakanganisi. Varume vakamira apa mapurisa, taiti pamwe dzimwe nguva kana tichifamba zoka, pane dzimwe nguva waimboitawo kana kuti kukuta muromo zo. Asi akazozviona kuti aiwa ndiri muduku pamuri, ndobuka pane imwe nhambo yamakambozwa achiti ndiri muduku zvikuru kwamuri. Akaona kuti aiwa kupoya pamutemo kunenge kusina kunaka. Ndiri mudiki handina naro nemi. Asi kuti tigare tichingowirirana, akaona kuti gwara rake rakazobudawo zvakanaka, nokuti ndivo vese vakanga vakutomumirirawo. Saka ndinotenda naizvozvo kuti tiita chinhu chakanaka pazvino mukudenga zvinenge zvingoverengwa tiiti hangu aiwa ndatenda. Tinotenda zvikuru kuna Baba Dembo. Ndokutendai nekusvika pamaita pano mese. Muona handina mashoko akawanda, but ndiri kunzwa kuti musoro wenyoka. Alright. Nditendewo vakaita kuti zviitike zvatiri kuita variko nemazita tinogona kuvareva, asi ivo vanozviziva nai. Vakaungana vega so zvikanzi toda kurangarira munhu uya. Vazhinji vacho havana kunge vawana nguva naye, asi vakatiwo mukukura kwangu munhu aifunga mukukura kwangu kwese ndakarerwa nemunhu aimba achiti vamwe vasina baba namai, vamwe wana baba chete, vamwe wana mai chete, asi vasvika
pakuita zvinhu zvakaita sezvizvi asi vasina kumuona munhu iyeye anova takaunganira panapa. Chisuvo chavo ndechekuti dai tasvika chete panonzi pake shuwa vanhu vakakomborerwa ivavo. Amen. Komaniko Madarambi Koma January avakawanda nevamwe vamakabatana navo kuti muite zvamakaita izvo. Muchavaona makaita basa makaita yenyu mai. Ndofunga yakandibuzurwa Vengoda Diamonds Granite ndovandoda kutenda ndovakagadzira dombo racho. Aiwa rakanaka. Muchazvionera regai musada muchazvionera. Ndoda kutendawo venyaradzo vanzi vakatibatsira nemachairs nematents. Ndoda kutenda vese vakatisapota mune zvese nemedia yese iri panapa maita basa nekuuya. Ndongozopedzisa nekungotendawo Dr. Tinashe Gumbo. He has been a very big supporter. Mutsigiri mukuru. Ndinotaura nawo pano neapo pa social media yedu. Dr. Gumbo mukambo chora nguva yekuverenga zvavanonyora pamusoro paLeonard Dembo. Munodzamirwa. Saka ndinoda kungotenda Dr. Tinashe Gumbo. Ndoda kutenda Madarambi. Ramsai Munesi. Ndichera futi ndi mama vane rudo. Ndoda kuvatenda nemwoyo wangu wese pane zvese zvavanotibatsira nazvo. Handinazve mashoko na Nicholas Mugauri. Handina nemashoko. Nicholas Mugauri ndi baba vanotsigira vanosapota kana pane zvinonetsa munhu wekuti tinoenda kwavari ende vanobatsira. Baba ndina mashoko nemi maita basi. Ndozoda kutenda vajongwe ndivo ava vakagara apa vakachona zvisingaiti smart yese kana vajongwe vabva all the way from Mozambique kuti vauye pano muzuva ranhasi. Ndinoda kuvatenda vajongwe. Ndoda kukutendai nekuuya kwamaita nekutitsigira kwamunotiita. Ndoda kutenda futi mukoma January. Ndivava vakamira apa nesheti tsvuku. Aya mukoma January vaita basa nezvese zvamakaita. Ndovaita kuti urongwa hunowo netimu yese ndovaita kuti tive pano nhasi. Ndoda kutenda mese. Then sorry MC, kutenda kwangu kwakawandisa. Hapana wandoda kusiya nhasi. Ndokumbira kutenda Dr. Marisa. Dr. Marisa handina kana futi nemashoko nemi. Ndoda kutenda nezvese zvamunoitira mhuri yekwedu. Zveshuwa mama ndiye vakafona ndikanzwa kuti mama varwara. Munhu wekutanga wandinobva ndafonera futi ndiDr. Marisa. Dr. Marisa anonditi Feni katafona nditaura newe ziva kuti mama wapora. Saka handina mashoko na Dr. Marisa. Thank you so much Dr. Marisa. Mwari vawedzere pese pamunotapudza. Mwari vakukomborerei nezvese zvamunoita. Ndoda futi kuzotenda baba vangu Gift Dembo. Ndoda kukutendai nezvese zvamunotiitira. Ndoda kukutendai nekuti muri pano nhasi. Ndoda kukutendai nechipo cheupenyu chatinacho. Pasina imi tingadai tisiriwo pano.
baba maita basa. Ndozotendawo musiki andingazosirire Mwari. Tiri pano nhasi nekuda kwaMwari. Tinofema nhasi, tambuka nhasi nekuda kwaMwari, noti nekuda kwekugona kwedu. Saka ndinoda kungotendawo musiki nekuti tive pano nhasi. Thank you so much. Tirega nsire pano ningatozosvika mangwana. MC vatsangu. No, tinozviwisisa. Dembo ndiyakanesa chikuru. Ndichigara pana. Tichengeta musha wezi kuno. Saka ino inondibata bata. Takaziva tirana vadiki. Kafana wangu vari vadiki. Ine ndaya mudiki. Madzibaba vedu vakateedzana kufa gore rimwe chete. Asi kuchema kwangu mufaro. Muzanetseke. Ndakatakura mutoro ndiri mwana mudiki. Ndakatarisa zvakawanda. Ndikasara ndichichengetana nevanini nagogo kusvika parizvino. Saka ndinoda kutenda hangu. Pane vese vauya pano vakabatsira kuti zvinhu zvese zviendeke. Handisi kuchema kuti ndiri kurwadziwa, asi ndiri kunzwa kufara nekurangarirwawo kwaita baba vangu. Anga ari munhu akaita mabasa makuru. Zvakanga zvichitinetsawo mumhuri tichikura. Asi pari zvino nhasi isu takurawo sevana, takuda kusimudzirawo kutangira pavakasiya ipapo. Tichazamawo nepatinogona napo, ini nevanina vangu tichibatsirana. Tichazama, takasarawo tichichengetawo gogo, tikakura nawo, svikawo gogo akatisiyawo mwedzi wapfuura. Saka inoti tatova nababa vacho. Takatarisana nababa vedu vasara vari apa. Tichiteera nawo kwese kwatinoenda navo. Chese chatinoita tinovadedza. Hapana chatinogona kuita kana vasipo. Saka ndinotenda hangu nevanhu vese vauya pano kuzopemberera mutambo uyu, kurangarirawo gamba redu iri. Masiyawo zvamanga muchikwanisa kunge muchiita zuva ranhasi kwamanga muri ikoko, mukauyawo pano. Saka tinokutendai chaizvo. Murambe makadaro, musaitira isusu chete, muitirewo neavo vamunogara navo, hama dzenyuwo dzepedyo vanonge vachinetsekanawo muraini menyu, mumhuri menyu, muchikwanisa kuvabatsirawo. Musabatsira isusu chete, ngatibatsiranei tese. Zvakawanda kune vasina kuzvishandira, ini mushandi muchindipera. Kupai kune chinyirimo, zvakawanda kune vasina kuzvishandira, ini mushandi muchindipera. Vachiripo bati vasi vakarusera. Vana vangu vanoda kufara kana ndauya nenyama
memory and spirit will resonate with us. We dedicate this tablet marked here in honor of our dear friend Leonard Dembo. Manguwa ino titendere iwo kuti ndisiye honorable minister wedu vativhurirewo musha wekuzorora kwavadembo. Patinoarechiterere please patinoita izvozvo chiremekedzwa chinosanganisira vatungamiriri vakuru vedu madzishe ndokumbirawo vakaisa hetu musoro kana vanogona kudzibvisa panguva yatichabvura dombo iri kuti mubvise vanogona kumira momira zvakanaka makanyarara tichisiva nguva ino kumuridzi kuna honorable pavari kuvhura. Ndichiverenga manzwi ari kubva kubhuku raMapisarema chapter 21 chapter 23 honorable minister vachivhura. Ndichakumbirawo kuti vedu vamwe vemutemo mapurisa vaswedere padhuze vabatsirana nahonorable minister pakuvhurwa kwemusha uno. Amai muri pedo. Ndichiverenga manzwi anotevera. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me lie down beside green pastures. He leadeth me beside still waters. He restores my soul. He guideth me straight path in his straight path for his name's sake. You, though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear no evil, for thou art and thy rod shall comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemy. Thou hast anointed my head with oil, my cup runneth over. In remembrance of Leonard Dembo, munhu wakaita basa rekubatsira sezvataurwa nahonorable minister kuti music yake pandanichiteerera speech yavo inobata upenyu hwedu hwose. Hakuna kana asingabati neupenyu hwake. Regai ndisiye nguva ino kuna honorable minister kuti vaise manzwi avangaisa panguva ino kuna Leonard Dembo. Back to you, sir. Ngatererei honorable minister vaanvhele manzwi ari paTombstone vagouya kunzvimbo ino. Maskati Leonard Kongwari waendepi tazviringa musoro wenyoka Dembo Mavara. A blessing you still not only to me and your children, but to the world. Your works and genius will forever live in generations to come. The foundation you laid will forever cherish you, where are loved and will forever be loved. Forever with us, Leonard. Love your family. Eunice, wife. Morgan, your son. Lo Tendai, son. Phoenicia, Laina, daughter. Gaitinzwe kuno kuseri. 1992, Mazano. 1993, Kutinya Marimba. 1993, Zungunda Menya. 1994, Popo. 1994, Shiria Kangwara. 1995, Single Collection, Volume 2, 1996. Baba Mninda vagokwanisa kuti titore maruva atinawo. Ndichakumbirawo panapa ruva ratinaro rekutanga pana nebhuku rangu. Tendai na Morgan muripo na baba pana mai
Zvakanakai panguva ino yatiri inoi ndokumbirawo kanenge kaspace apa. Mumbotipawo kaspace ipapapo. Ndokumbirawo kaspace. Ndokumbirawo space pane pandanyora zvemaruva kuti ndione kuti maruva ndiani. Kuranda uchete asifungwa zangu wasati Zvakanaka kumbirawo vasikana vangu vanoziva zvatinoita vachirepresentwa naDeputy Minister vedu vauya kuzovamiririra vachitenda nebasa rakaitwa nemushakabvu Leonard Dembo. Tiri kuona list yeruva raminista richizoiswa panzvimbo. Murunamiridza! Remhuri yokwaDembo richiiswa murunamiridza! Totanga negumbo reruboshwe left, right, turn. Face the police. Hands down. Chinyara mwanangu, this is the last time for you to do that. You were young. Yes. Kamchirarua mwanangu. Yes. You are allowed to kneel down, measure, and then put it down. Let's kneel down, right on the floor. If you have some few words to say in your heart, say them. Say some few words in your heart. Talk to the dead, yeah? Hallelujah. Maita basa. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Ataimwana. Zvakanakai. Regai ndimbo vembada Diamond vari pano here. Tinogona kuzobva panapa tikasaziva kuti chinhu chaitwa chinomboreve chakaita sei. Mbada Diamond. Ngoda Granite. Tine munhu here aripo. A representative anogona kutaura. A marketer. Mazita henyu takudzokera kumba kundowana chekudya nekufamba munzira tidzokera kudzimba dzedu. Tiropafadzei muzita raJesu. Amen. Ndokumbirawo kuti vamwe tichifamba tichindo chikafu chatomira atangawo munongoziva chekuno titange kufamba. Zita rangu ndinoitwa ndafara chaizvo kuona ndiri panzvimbo yakaita seshure yangu yandanga ndinayo kubva makare ese kubva pavakashayika mukoma Leonard Dembo. Ndaishuvira kuti ndioneko ndiri panzvimbo yakaita shuwa zvazadzikisa ndakatogara paimba yavo yekupedzisira. Saka zvinhu zvinondifadza chaizvo ndichitenda Drumas Media ziri kubudisa mashoko anofadza chaizvo akaita saiwaya. Ndatenda hangu. Ndoda kuti ungonditaurawo nziyo dzaDembo 3 dzaunoziva. Ndakakubatira Jono. Taura chisuduluka hako. Ndakuda kuenda pane nziyo dzaDembo dzinokwana kuita 5 dzamunoziva. Oh, no, tinotenda. Iwo handisi kuda kuti undudze nziyo, ndoda kuti ungondimbira kambowana. Hapana. Chingara achikuimbira. Taseu kamera. Awe murora wa mai. Ngoma kidai. Ndio shamu kutenderadza mushakapu. Maine vana vavo tinokumbira kurarama titekete
kukura kutani kukura kwedu dzakawandisa kaiveka favorite kenyu ndekapi yandinakidza mapindoni nachiteketa neshow wane yandakapinda yavadembo yekuharare yakatiwa muchibuku stadium ana Eddie Brown naJona Moyo. I think that time Jona Moyo anga yasota akudzikira so anga yodwa revive na demo. So I think I went to my shows Harare then nekushavani yanga ndikara kudemo dembo anga ndikara kuchinza kuti I think ndinozoza kudo kuHarare ndandatoshanya kwadembo 1990 ndagara kuchirezi muri weZimbabwe ndabaya wrong button ndakachifungidza kuti ndiri kutaura nevanhu vasingazive. Ndinoda kuti ndipe kutenda zvakare vengoda Granites muri weZimbabwe munozviziva patakaenda kwaMatavire papa tichitaura kuti mbuya Matavire vari kunetseka uyezve guva rinoda kugadziriswa. Vengoda Granites vakagadzira musvondo riri kuuya tinenge takananga ikoko tichinesa dombo zvakare sezvaitwa izvozvi. Tinopa kutenda zvikuru nechido chenyu vengoda uyezve ndakanzwa vachindihinta kuti Solomon Skuza vanogona kunge vakakwanisa kubatanidza maresources vanogona kumugadzira zvakare zvinhu izvi zvavari kuitira rudoka runoratidza kuti ndeve muZimbabwe ikambani iri muZimbabwe inotsigirwa nemaZimbabweans ichidawo maZimbabweans. Takimashiri ndabva pamhondorapa ndinonzwa kufara nekurangarira comrade Leonard Dembo murume uyu aindigonera zvekuti kana nhasi vhini pandaidana nemudzimai wangu nometema mvura karwiyo kanonzi tokumbira kurarama kaiko ndakazviona mudzifamba muri vaviri dziyaiwe ndikasarudza iwe kutora chokwadi rudo rwedu yakinga iri kirimora chokoredi aiwa ndafara kumondoro munobva nechekuti kwacho kumondoro tinobva just after 52 kunonzi kutompani. Ini mumba mangu taikona kukonana nemukadzi nevana kana kuti nemhuri but asi achitipa remekedzo yekuti aimba kukadzi wekuti iwe dhiya iwe usaende kure dhiya chitekete. Hamuna kunyora kenyu kambwera? Handina chitekete handikanyora. Ini ndinofara zvikuru nechitiko chaitika pano semafans eBarura. We are more than fans, we are Dembo family. And ndinoda kutenda committee yangu yaenda ndinayo Mr. January, Mr. Nicholas Gauri, Mukoma Jongwe na Dr. Marisa. Takaona mafans eBarura but pachitiko ichi tatiri committee iri part of the family. And ini ndakatanga support Barura ndine 3 years. And vanhu vanoshamisika kuti why 3 years? My father was a staunch Barura fan. And taenda kumashow ndine 5 years tisungana Leonard backstage there. My father was a businessman in Bikita and a teacher, Mr. Munetsi. And up to now I tracked Barura and a song like what do you call it, the first one, Venanzia. That was the song I heard when I was about 3 years up to now. So in India Barura is part of my life. And ndinoda kutenda Andrew, we are one of the journalists whilst we at ZBC and ndinofara zvikuru nemareports ako, and I'm happy we are still in the media. Keep the good work.
Mhuri yeZimbabwe anga ari mafaro edu kutandara nemi. Mhuri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi likholisile kakhulu ngalokhu ngomdlalo lo othe wenzakala lapha kuDembo. Dembo tinoramba tichimurangarira. Ndinonyanyoda kambo kanonzi Sheri unodada. Iwe ndozauri wachitekete. Ini ndofarira Venezia kura mwana. Venezia kura. Aiwa baba vaigona ivava. Ndoda kubvunza Andrew. Ko chitekete iruva. Ndiri kunyekwa. Kozi ni isusu kuchikora hanze musanyore maparagarafu sechitekete. Chitekete ka ndofunga ipapo vanenge vakureva kuti long vakarebesa nekuti chitekete ndo one of the songs yakatangwa naDembo dzakareba. Maona mhuri yeZimbabwe kuti kana ndisingadi kudzidzisa Andrew Chindeve ranga chindinyepfera izvezvi. Anyway. But chitekete ka ndofunga ndaida kubvunza nekuti ndinoziva kune nzvimbo imwe inonzi chitekete iri kwaRusape uku and I heard kuti kune dzimwe nzvimbo dzinonzi vana chitekete saka I want to believe aitotaura kuti iruva rechitekete ruva renzvimbo inonzi chitekete. That's what I think. Ngatisanganei mhuri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa ndezvipi zvaungoda kuvataura kuvayeuchidza kuti lingakhohlwa ukusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media ine dzidziso ndozati chimba kako. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends.